Zvipa but haribudi. Habudi. Kana variona. Isitorona. Isitorona. Ndakasemene yangu. Pamutako wakanzwa. Ini ndakandirwa ka. Asa haindi pamudenga. Ndanofana kuonekwa padenga. Ane ndipi. Ukawa isho tatu kwani. Hakuna antombooni kuti ari kuva kungokanda ndikuti hakuna mista. Ngatombomaoni. Ngati bamninjarisai zvika muna chuni. Hi guys, hello guys, hi guys. Hi guys, Murisa say guys. Hands number kufonera ina Lily. Ndandiri busy Lily. Ndandiri busy. Next time yekubata phone chaiyo. Panga pasina wangu. Panga pasina. Hi guys, how are you? Murise. Tikutopinda izvozvi guys, kubva kuseni. Paya patabva paya. Kutopinda izvozvi tinotahwa nenzara, kutopinda izvozvi tatichingofamba. Tatichingofamba. Kwaita Sainga guwa pana. Hapana guwa baba asikana. I'm just catching up neteam rangu rediaries ratina hedu makuwa iso. Todatongowawo makuwa kuti chii chiri kuitika masititi but Melinda iwe. Quite diet. Diet is ku Africa iri maiza diet what? Paya maiti muri diet. Ezvo ku Africa uko zvo. Kunomirire. Saka ndifa kura mashizha namazhoro yakuno. Isai mashizha kwa mani makati mazangwela munotapera. Munotaramba izvo zvimati makupfeka 44. Kwana shamwari 44 ipi. Kwana ndakudza ndikati ndakavaunda guys. Andakudza guys kuti kana pandanda zoningira. Ndakarelaxa natural jairiki. Ndakudza guys kana nda Africa ndo breaka diet ndozotaka kana ndadzoka guys. Wambe amlam. Kana mchatu woni durai. Ndamuregerera mbe amlam. Ndotomuregera topera sokwandi. Mbe amlam. Ndatopera ndatomuregera ufunge. Nini andina kufanana andigoni kuramba ndakazoita tactic nechinhu andindona sokuti hanzi vandijoin zorora okay ndaikona kuti uya ku WhatsApp faresi andigoni kuramba chita unge munhu anoroya kuita unge munhu asina kukwana kuita unge munhu ndatotaura zvakatopera zvatopera atotaura zvikatopera kwandiri ndichina pressure naye ndichina zvangu dhiri naye ndotoenda ndatove mberi. I'm better than all that. Yesikani mwana wangu Fibi kwachidzoka. Chichi. Ndano basa kurwa kwa muriwo uko chichi. Ndano basa kurwa kwa muriwo uko. Uri right kuri say guys, kuri say maswera say guys, maswera say titi right so guys chiko chikuitika masititi timbotudza zvedu. Takazvirelaxa tati siko masititi. Na indozodzoka ndo reduce ndadzoka no meta ndo kwai ramba chungola mashizha kokuno kwa mwachingola zvinonaka ero. Mandibvire ndozodzoka ndosirima ndadzoka guys panonga kaitite zvekula mwedzi wese ndiri kuno kupandichala kudai ndichafuta guys ndodzoka ndiri muhondoro chaiyo yezuracho kwana sei muheadbag macho naye vasikana guys mukuzapa pachitokudza chiti ndikaenda kuAfrica ndikutanga unodya Dibonese pizza, chicken licken and Nando's ndakatorova nhasi ndiri pa chicken licken guys ndopandiri pa chicken licken apa hamurupona Heskan James Mpupuri wezhira ndepi kwa mai yangu handimaona aiwa gani lema agency iwe ndakafana kusimba guys kana guys aiwa gani lile raf nani marozi musanza chips ni marozi iko iwe chamati chikureti ku boarding school mina ndikudze ku boarding school zvataita ma chips mazimba anza chekuzwa baba idzichikwa yakuzwa baba anza ma spuds taiti kuchikoro boarding school kumaspadza ukavigi kwachingwa paya kumadhomu usiku wakuwanzara unenge uchizara nemuriwo kana nebeans andiona kana nemukaka unenge uchisara nenzara chingwa chechiya totora maspadza aya toisa pakati andiona totorova chingwa nemaspadzi pakati saka kutora naye ukandidyi zvimarose nechiri machips kuchinya uku mawillards chips exactly lili mawillards chips atichisa pakati pechingwa tichitopurura zvakadaro saka mavheji nechingwa uchi mavheji chingwa panakaswa domasi rakanaka naka hey guys it's Viola
It's a Viola Blues. Thank you, my sister. Kwanzi spatula ansati ndaenda kumarikesheni kunola spatula andisi patoenda zvokucharity work uko toenda kuspa ndokuti ndigoti ndakasangana nemi zvizvo aimisi kuti tinde spa kwaito simiri tambosangana maakamenzi nadumebi muchitenga foni noenda kuonai dzakasiyana nandose kuuk nandose kunoku zvakasiyana guys dzakasiyana kai vhiri ramaisari kutyisa hapana firiti apa ndini kutotyisa ifesi yangu kutotyisa hapana firiti apa kwai ndiri grey brufos ini ndapai kwai kavhiri rakakutyisa ndini ndikutyisa asi kuda ndidhumebi aisake vhirikwai pane vhirita waisa vhirita icho pane vhirita ye pane chimunhu chiri kubudikirapo ndochine chiri kufesi kwai eating challenge taisuwa mirai dhondiwari makwana ndichaorganizira dhumebi amborova anondidarika zveeating challenge dhumebi anondidarika ichi chiri kuda saka ndo chiriuya kumesa guys zvakaoma asi tasora tichimbeya guys tasora tichitenderera guys anziri ndazoiona pane chinhu chiri kubudapo ndazoiona ndakaona guys kwai dzisimzozicho ndakaona baa azvito pandasova bakuda kwababa kuda kumira ndikudzi guys ukaona ndikazonatya kwana baba kudaka ndinozosara chewa kana mari kudzoka kumba because ukasvika pavari vanenge vakuda kuti vachikudza kuti kuda hana kubhadhara school fees kuda hana this iwe hauzogoni kutendera uchiinda uchisiya wauza kuti mwana uyu hana kubhadhara chi I like school fees saka this time ndongoitawo masters masters avipo vaningovachinikira chifaina izvo thank you jani kayo masters amaonepo mwanzi hakuna masters one kwezi pane masters ai masters auya aiwa ranga ragara achishowa every time but vanhu vangu vanenge vasingarioni mucomment section zvinoitwa ne3 months ndanga takangoisa matickets that means I attend kwatickets rasvika Anna nditonyara ipo paya zvandakatoita nezuro paya I was out of character. I'm even regretting. Hazvina kids. Ngoti ndakaguma. Hanzi aripo na doc. Anga asingaoneki doc. Kwakusina masters. Kwakusina masters. Ini ndaimaona kuno kwaita dzotariko. Asi mimi amusingamoni. Saka ndakaisa ticket kuna Zuka. Ndikaisa ticket kuna Zuka. Ndikazoisa rimwe ticket ekudzoka. Hanzi mukushe unashaya ko baby comfort muri kuno mu comfort ari ku Zimbabwe. Comfort ari ku Zimbabwe. Comfort is in Zim. Love you too, Mama Mishi. Comfort in Zim. Ipo pepe zvakatika nezuro guys. I'm very sorry mufunge. I'm very sorry. Ndikudya isora nevanhu ne family yangu. I'm very sorry guys. That was not even necessary. Kungoti makambona kana ukabatikana panguva yoyo so zvokuti unongoda kungoburitsa shungu dzako so but wozo regreta paleta kuti but dei ndango animaona star party yabva yauya. Thank you Doku aningirira avhura star party. Thank you Doku Jangulo Donald. Thank you very much my sister. Thank you Doku. Mama Mishi, I love you. Thank you Doku. Love you too. Mama Mishi too kuona edu. Kwaya tine Doku and don't worry dear. Don't worry. Saka guys ndandangu zvakangoitika but it was not sorry guys. It's one of those things. Sorry. And bvunzai Dhumebi ndatozvitongesa masikati ngati naiwe Dhumebi. Ndaitozvitongesa mubvunza ndiwauze Dhumebi. Tachiti masikati. Kutoregreta kuti ndakazvitaurira. Abatoti ndikakatoti handichatombozvitauri nditoshamisika ndichiona vakutoramba vachidzokorodza. Aiwa hatisi kuta zvakaipa tatati achitaurira. Thank you guys, thank you Messi, thank you Muroro wangu, thank you Doku. Iwe arita kumwaya Doku kuti star party yakutozara. Asarigwa ne 349 star party 347
Handei. It's around 3:44 seconds. Hanzina, I think it was necessary. Thank you, Messi. Thank you, Messi. Murura wangu kau. Thank you. Oh, yeah. Ndinenda kufila guilty tini. Thank you, Tanti. Thank you. Yes, I'm going to ndinenda kufila guilty, guys. 3 something stop at kutizara ande. Why, but to say it out, is it not good? Hameno kusindenda kagona ndakanganisa hameno. 50 stars. Hana kuwa chepende. Iwe Messi zvakaoma. Yaachivwa. Thank you very much, guys. God bless you. Plus team renyu ndora itidura izvose. Thank you Tandili for 100. Ndakavingwa nevamwe vanhu kuseri. Ndikafonegwa. Thank you sisi murora wangu. Ndikafonegwa nevamwe vanhu kuseri. Ndakanzi Smendi, this is not you. Kuku hatitodi kukuona yuku. We look up to you. Ndiye mweya yari kufona. Zvikanzi we look up to you. Zvimwe zvinhu tichingonyararai dzidzai kungozvidariki. Chero vakati kudini dzidzai. Chazvakaitira Mwari sometimes exposes things for a reason. Handiti kana munhu ari munhu anofunga zvinhu zvaitika izvo kwepisa kudai achatanga kutochinja unhu hwake. Hakuna chinhu chisinobhuruka chisinga mari. Andimaona. Hakuna chinhu chinobhuruka chisinga mari. Saka ndakaudzwa a lot. Andimaona. Saka semunhu anoteerera I was told a lot nhasi ndikabva ndatongoona kuti it's not worth it. One of my sisters wepadhayaris apa ndobva ato ane namba dzemurume wangu ndobva atosa meseji kumurume wangu ane muri kuiona iyi meseji iyi aise maiona ka meseji ndobva aisa kumurume wangu animaona kuti sisimeli zvakwana we know kuti munhu vanenge vakagumbukawo vakadi zvinorwadza but it's enough. So ndabva ndangondiforwardira kabva ngoti I'm also saying it's enough. Ndobva ndangosiyana nazvo. Saka muchamutsungisi aiwa handiti izvozvo handichamutsungisi but chandaita manje kuti guys zvacho zvinonetsa kuti nditi chandaita manje kutiwo ivo vaite pfungwa dzekuziva kuti zvaari kuda kuita zvokuti ifamily ende mufamily zvinowanikwa ende vanhu vanokorana mafamily but mafamily issues must be dealt with mumba handiti ende vachasvika kupi vachiita izvi vanhu vamwe chete kana makatarisa amai vayavaika uyu musikana uyu mwana wavo chiri kungodiwa ka panafanga kufa achisiya zvinhu zvakadai afanga kutotsvaga ways dzekuti vakumbirire regerero voita move on. Chero vakazowirirana chero vakazotaudza chero vakazodini handiti maona ndozvinoita munhu mukuru chaicho because mwana wavo ende vanotori ne1 blood vandoshiya blood ipo paya. Madzinga ari mupaseji randa Maria. Ndonitarisa. Anoiswa chikwenu. Anoiswa muchikwenu. Wona mtuna mara. Wona tuna mara. Yes, Jani, yes. So I believe kuti vazvinzwa saka I believe kuti azvinzwa achangoona kuti this is wrong. What are you eating? Inozi chicken licken chai inovave ma hot wings. Yes, manyoni uri sei viji. Ma hot wings chai. So guys, endo ku Africa memo kuya kwandakaita kuno ku Africa guys ndisati ndichazodzokera kumwedzi unoya. Guys, tine charity work atoda kunoita mangwana. Hanzi musajisi. Mama mishi mukuita sei zvemi? Baba kazi, how are you? Guys. Saka muzoti joina ku charity work yedu. Tichaenda dzinokwana kuita 2, 3 muzoti joina anditika that's what we do. Izvokutukana nevanhu chatakatosiya kudhara izvi. Takatosiya kudhara menoti kunongopushika nawo sometimes but it's not proper. It's not okay. So yeah. Spice yoyo sacha ndoya ndoda. That spice yoyo ndoya ndichida. Kwa maenda kumasaji tukuenda kwa bukiwa mangwana kumasaji. Caron, that's what I'm saying, Kuti. I've tried to do something. I don't think it is properly story pano, but I've tried.
to do something kuti pave nekakuhwisisana mufamily kavepo. Pane zvandazamawo kuita, hameno zvichashanda kuti hazvishandi, but I've been having, kuna sisa chodai kudzati vanonziva Mwari, vanonamata, vanotaura neni. I reached out to you ndikataura navo at length ndikati pakoma ndimi mukuru, muri mai, muri yenyu ichita so, ndimi mukuru, muri munhu mukuru, muri kufila sei. Haisati yakwana here nguva yekuti muchigadzisa vazvinzwa vakati I am on it, ndakutotanga pamwe Mwari vatuma iwe. So I'm just praying and hoping kuti vachaita sense, vachaita, I don't know what they're going to do. I don't know. UK kwamagara uku mukukanganisirai takugona kachirungu chose. Wagona chirungu chose wachiwane zvomakuenda pane ndiringire kuti unongosvikoso meno ungobaya so ongochinoteka dragon. Hauvati kama ndine dragon nasiri ndo ranga ririmo pedza nyota unongosvika wobaya sakoko wana kuguta katikutuka wobaya wonyora namba yedhiringire uri kuda. Once the defamation of character is not good. Even defamation of character was done on both sides. Maybe I was not I'm not defending my actions, but I just responded. The defamation of character that was done to me, I just gave back that. Simple. As much as it's a very wrong what we did, but we do things out of emotions. And it was also done to me big time. Defamation of character, big time. If you missed that, big time. Like my platform is so common, and I was the last to know kuti ndandichito slandwa zvokutodaro. But inini ndatikwa ndiri nini zvatope ndatomuregerera zvatopera ndigona kuchenda chigumba ndigona kugara ndakacheketera munhu chigumbeni. I can't. Andimona I can't. So ini kwandi ndatomuregerera zvatopera. I'm somebody anotoita move on upenyu hwake zvotodaro. Handidi kuramba ndakamira panzvimbo chizi ndakagumbukira munhu. Handiti kana ari munhu anenge achidzidzidzawo kana kufunga zvezvikuitika, she will just slow down. Vosiya zvokupinda nekutaura kwavasina kuswera nezvinhu zvekunyepa nekudii chete. It was done on both sides. My sister, don't look at one side. Kune kwakawandisa kwakaitwa defamation of character. Hamana yesi Dr. Anzani DJ Moro na DJ ava DJ onesiro kwakati ndakavaona ndikavaiginowa. Hands yes, both sides, but when they don't have anything to lose. Tese we've got something to lose. Everybody has something to lose. Apana nanote anachekurusa. Munhu wese anechekurusa. Plus ukona zvangorusika mukagara mangoziva mevhisi kuti ukona parusika something ndimwari vanenge vazvitendera. It's God's will and God's plan. There's nothing that you can do. Zvakafanana nerufu. Kana rufu rwatouya uzoti murawo waMwari, kuda kwaMwari vatotendera. There's nothing that you can do. Hanzi sisi, I want you to pray for anger. I was to pray for anger. You have know that people want to see go back to your old ways. I will not go back there. I will not go back there. I will not go back there. SB seems. And the sure kuzingoma hashweds. Asindari jaira kandi ungara chingoruzwa every day. Dari jaira. Dimevi. Kana Lorette ndakasangana neugweru mapassport unomuziva. Oh yes Lorraine yakaita ndakatouya kare yakaita dia passport. Nanzi ndingade ndakauya but vakapromisa ticket wazoti kuya kupi uripiko Diamond. Hanzi why did you ignore me? Tinokuignore because unorasika my brother. Imboya pano. Come here DJ. Tikupe exposure yakanaka noti zvauri kuita. Imboya pano DJ. Hanzi bring me Savannah. Savannah chapter aiwa yadona. Buda udzoke. Hanzi once in a while it's okay to fight back. You have to know when to go. Yes, that's why ndichingoti kawanda vadasiyana nazvo. Okay, hauna kutiudza wandi vakatiudza zvenai Diamond. Ndizvo zvinoita vanhu. Aiwa handizini jani aiwawo. Handisi. Varimo DJ vandiri kuedha varegai vasvike muvaoni. Ndakuta zvangu. Regai auye mumuona.
I do, Kelly. I do very much. I do very much. Not reflect manje. But problem vantu vanenge havazombokonzi mental health state yako kuti unenge wakatozvimbigwa apapo ukatonyarara unogona kutongubata ukasamuka wakatofa nestress. Andokumbira kuvigirwa inecto dhai hanzi vanhu wedze kuti ngomwa vanhu kati ngatiryei rinorwadza kutaura mufunge. Vanhu vakatojaira ufunge havana basa nazvanototaura wedze kutoti ngomwa iroro. Anzi dhume bezimbabwe nditengera kusairira tine maputi kupi ndiri kuno handizvawanikwa kuzimbabwe. Kunobvina vanhu ndiri nyama here. Kuramba kupinda dj network yayo kune kamushini mwana kakachida kumhanyisa mari yangu kuti kutora koko ichiya chiri chakasha chidzoka robuda nepashi rochinjwa chenji yako amana chinhu chakanaka kuchirungu kana isa request usina aribo yatopesera bvisa inoti ndiani uyu kana isa tiye orati mira ndibvise iyi ndikuedha mirai mumwe dj vanotuka iva veduwe antuka kwadzi ndanzwa nekuti ngomwa ndanzwa nekunzi ngomwa ndikamwana lile ndida kumutuka akana iri kuramba buda udzoke iri kuramba yesi wendi iri kuramba imbocho dzidzisa masocialite akukura muzvichembere havabve hamino tinamo here musasiyengana modzoka kana unoziva pari triki ndepekudai so osara inda pasportslight apa ufunge munhu akauya andika uri munhu wevanhu handiti vanhu vevanhu so munhu akauya iri kuramba saka ifoni yangu imbobuda mudzoke munhu akauya unenge uchingoti ndikusika nevanhu handinoda tikutamba tese mopedzera matoke pana patinoti we create relationships handiti unenge usingazivi kuti ndikaseka newe nesingazivi kuti unenge usingazivi kuti ndakamira sei handiwana unenge usingazivi ndogona kutokupedzera usingatozivi chitofunga kuti sisimbeli wotoona ndikutokupedza nditokuparadza ndizvo zvinoita paupenyu saka you can some of the things you can never predict uri kudeclina one ningirikiri iwe dj zvimwe zvinhu haukwanise kuona dei zvaikwanisa kuonekera waikwanisa kuti unhingiri uone zvekumberi but hazviiti. Zvakaoma iri kuramba paisori haiwa iri kuramba yesikani anti tii muri sei ndikutanga kuedha wani vimba isenda request burisa face iripo wani face yangu aiwa face amusati mabudisa haisi kubuda maybe haisi kubuda face yangu iripo ndatouya neface okay uya kuwhatsapp makoti b nai dj ndoda kukubvunzai pinda muri kutukana nevakadzi kudai ndisi kutukana nevakadzi ndiri kungotraya kungodzoredzerawo pari kuresvikawo maona munodzoredzera muchituka zvinyadzi here matinenge masiyana papi manje handisi kumbotuka muona kuti udii ini ndiri kungonanikira ndiri kungomeka shuwa kuti ndagadzirisa pari kuresvika mose kana munhu achituka chichinyadzika unofanira kumudzorawo nezvinyadzi kuitira kuti anatsonzwisisa kuti no zvaari kuita zvina kunaka zvakafanana neshoko kana uchiri paridzaka uda kuparidzira chidhakwa unotoenda kubhawa woparidzira chidhakwa chonzwisisika haungamboendi kuchibhawa undotora chidhakwa kubhawa woenda nacho kuchechi uri kukanganisa example my brother you are going in the wrong way I know kuti you are looking for fame listen anditika tiri vanhu vakuru kwauri we have been pasocial media pacho way
longer than you, my brother. You are going it the wrong way. You are going it the wrong way. One, you are a man, right? Very soon you would get married. You are going to get married to your husband, to your wife, whatever. And then after getting married, chazita vana vako zvinhu zvepainternet handizvo dzangu hazvibve. Une hama dzako uchitaura masoko uchituka vakadzi pamberi apa ndipo wakabuda napo. Paunotaura zvepamberi pevakadzi uri kutuka amai vako. Because ndopo wakabuda napo. If your mom is alive and if she's going to hear kana to see zvinhu zvaunonyora, I'm telling you hazviti. Hauende kubhawa uchida kunoparidzira vanhu unotenga doro kuti handimwi doro but ndinoda kurimwa chiparidzira vanhu. Unogona kuenda kubhawa unogara pasi woparidzira vanhu. Andika wakabata kuku yako uri kubhawa kwete kuti unokwira kuchera zvinhu zvezvinyanzi ko ini wangu uchituka ndasi ndakutadzirei naye hanzvadzi. Mimi anditombo handiziri dhimoni rinenge rasvika rinenge ratopindawo mandiri. You are feeling better, so uchitodza kuti wanga uchivhupurudza nemazera amai vako uchitukirira. You're okay. Kana handisitombori okay ini. Mutoona ndiri okay papapa naisisi. Kana usiri okay, saka why were you bashing uchituka vakazvindituka wanga uchikuita kuita sei? Apa ungochera zvinhu zviri opposite. Ukutaura zvinhu zvisiri izvo zviri opposite. Ndinogara ndimbokupinduri handimbokupindura kana kukomenta ndinda handipindure maindodarika because unenge uchida kudzikanwa but mazwiro acho zvitani kutoya kwandiri kuti sisi ipotaiwo muchiti edha ndiuye vanhu vandizive unotokura vanhu kutanga wandituka kuti ndikupindura utokura aiwa ndikupinduri handikupinduri uri mwana mudiki zvisingaiti uya pasocial media handi uri DJ ita tunhu twako handika kana wafunga kuti siutsiura hatatirambi kana kutsiura vamwe but muromo wako uyoona mazina komanakira akaita don't use zvinyadzi haupekiwe. Ndanzwa sisi ndanzwa zvisingaiti vanhu vasina kukanganisira zvimwe unoita munyama chakakutupira zvisina kukanganisira unoita munyama. Aiwa ndiri kuteerera unomboita nezvei? Inini ndiri DJ, ndiri muimbi, ndiri songwriter, ndiri graphic designer. Yeah, ndinopusha music, ndogadzira maposter, maflyer. Yeah. Kana ukatuka vanhu vacho vanokusapota unosapota kunani? Aiwa ndesingavatuki ndichitomboda attention yenyu because munondiignore. Attention yacho nakuita chigame chakachimasta mashoraiti hakupinduri manje hakupinduri. Sisi Mary takaona hore tese hatina kuona hore tese. Huri takariona asi hautuki vanhu hore. I know ndakuresha tumia mistakes are common. Mistake ndoita chikaukawanika tu ukazoramba chikunya uri straight here DJ kana kuti uri gay? Aiwa ndiri straight 100% straight. Voice rako iro rinenge rakarerekera kumagay one. Yes, muri cycle bless. Voice rako iro even voice yake yakarerekera ikoko. Kana nditori straight. Bvunzai taita uyu mamoya andozviziva kuti ndiri straight. Asisati hatirasi guys muite kufollowai atotaura ndaitsvaga attention hani mamuwa akaona kuti game chakaitwa nevanhu kudhara kuti tinouya tichipinda nekutukana saka anga akutagetawo mazera bajesi takachimasta hatitotsikiko zvokuzvona todarika ndoida saka guys mufollowai warida kukura iwewe uri DJ uya uchiidza vhura bhawa pafacebook hati uri DJ une content wani uri DJ vhura bhawa pafacebook. Aiwa tondwara muona kuti kudire zvangonaka nechekuti ininika vanasisi email ava vanhu vakuru kwandiri maelders vangu vanondifarira inge vanondidzora inge kana vandidzora ndinonzwisisa hanzi vakuru kana vachitaura havafi vakadi vakarasika saka vanodzora. Izvezvi ndiri muPretoria. Tatine function paSaturday apa
dei wanga uri munhu anointeracta zvako kutoda tichitonyatsoziva kadi tisina kuti takatohaya dj umwe kadi tisina kuti muyauridze wakabhadhagwa haiwa musachi ati takaona hore tese takutopinda mugood direction tese izvezvi kitire kuti ndaona hure riya kitire kuti ndaona hure riya riya ane mazina akanaka fani aringorasika chete pakungofamba achigutuka vanhu nemakore mangana edj ndine 22 22 neiwe zvauri mwana wedu saka unotofana mai yako neiwe ndeka ende newe tijesa txumirewa upengi live yevamwe zvawaita izvi panapa uchikwira uchiseka uchitati nyambo dzako mazvisarasika ushinga esa unotuka uchidaro unokura unotokarika nadone 100,000 followers wotota mari yako uri dj kaiwe vanhu vanoita mafunction unototogwa ningoanoni ningotove kwakutosika unotoita basa rako zvakanaka naka uchingoshanda muvanhu imomo advice yatorwa sisi ndoga achiudza kuti vanhu vaimakeke musaenda musatuke vanhu muchijoina nyaya dzamusingazivi ingeri munosapota muchidini unoona kekeri titochitoriisepi onai kekeri onai kekeri guys onai kekeri tikunoshaka kuriisa onai kekero guys takatsvaga kavamwe vedu tabhuka vamwe vedu aya vanoita makeke vanouya panapa totiitirewo keke anouya mazikeke yakadai abhadhako takukona kumapedza zikeke iroro totopa vanhu mangwani vanhu vevapute ndofunga ndawana mukadzi ndamuona mukadzi tichaona kuti zvinoita here inini handituki timbonzwa munin'ina wangu ari pakona ambotaurawo haidia Chismail muri sei? mushe kuri sei Ibhoko makadzoka rini? ndikauya rini kwei nemusochinani kusouth africa kuno kundane 2 days but ndakauya kuno kune Saturday but ndakauya kuno kuafrica nechinaniko kunana Tuesday kuno Chismail ndachida kuti mundibatsirewo muchirundiziva here ndini uya yakambouya nemusic kwamuri ndakarekodha single mukatomboridza single yangu paplatform penyu papage panapa okay saka manje chiri kuitika ndechekuti munongozivawo ndakatombotaura nemukuinbox memuchingozivawo zvesvingoitika kuti ma 1 2 3 saka manje nyaya iri kuitika ndeyekutika ndiri kuda kurekodha manje madj acho ndoivo vamwe ava vari kuita zvekutuka vanhu unotoshairwa unotanga uchiti chii saka ndachida kubatsirwa kuti hapana connection yandingawane here yekuti ndikwanise kurekodha kuenda kuzimbabwe oro muno uri kuda kurekodha here do you want to record ndiri kuda kurekodha Chismail but mari manje but vanhu vangazokurekodhera mahara here zvechida ndizongobviswa iri nane Chismail bcause zvinhu zvacho timira timbonzwa music yako imboiba zvikafadza vanhu tokuisa mustudio imba any song pane dzava uri kuda kurekodha ka imbira vanhu kana kuti ndiri imbe yandakarekodha kudhara imba Mwari wedu, Mwari wedu, Mwari wedu anotiona. Mwari wedu, Mwari wedu, Mwari wedu anotiona. Patinofamba pazvinorema. Mwari wedu anotiona. Patinofamba pazvinorema. Mwari wedu anotiona. Wedu, Mwari wedu, Mwari wedu, Mwari anotiona. Mwari wedu anotiona. Patindofamba tofamba pazvinorema. Mwari wedu patindofamba tofamba pazvinorema.
Mwari wedu anotiona. Amen. Saka dai guys comment Amen. unokwenda gospel chete. Ndokuenda gospel chete. Pane vanhu vanga makati pamakandiridza kapaipai Sisimeli, remember kuti pane vanhu vakategwa vaguma vakati tiri kuda kuuya tiri kuda kumubatsira chichichi but hapana apa akazouya taakuseri. Saka ndanichiti ndiri kuda kudi kurekodha but handina mari Simeli. Okay. Ko DJ amuiti here zvikaiti. Amuimbi here mi DJ. Studio iriko kuno kuPretoria. Ndina producer ndinaye ari kuno kuPretoria, but kurekodha song usina beat kutangira panhanikiri pa600 rand. Kuti awane beat. Zvese. Kuti awane beat nekuimba nekuita zvese kuti song yacho ibude pane pachida 600 rand. Manje mabhiti ndoita ndega, handiitirwe mabhiti aiye. I do my own things zvese ndoita ndega. Ndongozouya ndiri kuda munhu anomaster chete. Munhu anga akati ndiuye Simeli akangonzwawo song yangu ndikudzinya kudya, akakanzwa song yangu akandiruda kuti uuye ndigoimba newe shishi ndanzwa music yako, but problem yakatika ndakashaya yangu mari yekuenda kuZimbabwe, but ndiye one artist anga akati ndimbouya paipa makandiridza paipa yakatouya kuinbox kwangu zvanzi ndakunzwa ndikuda kuimba newe ende uya kunondoita newe for free, but inyaya ndakashaya mari Simeli. But nina mugospel uri kunyatsokuona uchitopinda zvokutonyatsokutodarika nafungisa yava nanakudzinya kudya yava nanaJokas Moyo. Ndikaona mukana Sisimeli ndogona kupinda. Ingori problem yekuti kugospel Sisimeli zvine nharo, but ndikawana mukana hangu kuti ndawanawo mukana. Thank you for the stars, dear. Thank you for the stars. Vanhu Saka kwa ata mabhiti ake uyo naye DJ, saka mati zvinofamba sei? Mukureva pache Mati mimi mabhiti 600 handi akati ndine mabhiti angu. Kana ane mabhiti ake I will still have to talk na producer ndiyo kuti if kana asina kuchinja manhanikiri ake prices ake, but yanga iri 300 rand kana asina beat achingomastirwa song yake chete inenge iri 300 rand. hanzi ndiri kuPretoria, ini ndiri kuJoburg. Tikati uinde kunorekodha kwacho kwaunogona kumborekodha mahara uchangoda mari transport still. Togona kuti ndanorekodha kumahara kuRustenburg ngoba ndinokwira. kuRustenburg kwazonyanya kutakura ako, but padhuzewo ndokwanisa kuenda padhuzewo. Because kuRustenburg ndotinogona kuisa kustudio yaunonotigwa mabhitsi ako zvinhu zvako zvise mahara ikoko. Kweni ndikamboya ukoko ndogona kumboenda inini unosangana munezere maartist imomo, munenge mune maartist yese, unosangana namakadzi ari mustudio imomo. imi munoziva here kuti inini music yangu, sorry, munoziva here kuti music yangu iri pamasocial media platforms ose, hapana paisiri paSpotify. Tinokunetsa ndechechi problem yako DJ rega ndikuudze zvandambokudza. Music yako takaiwa zvakanaka uchiimbira masocializer. Wapedza wakutuka kuti masocializer acho wawakaimbira. Saka uri kuitei? Apedza ari kumablasta. Akatuka kuti angachatuka. Taura zvanoda ake. Ndendisingavatuki. Ndinenge handitombozviti chii chechitoitika ipapo. Ndisingatombotuki munhu. Unozviitisa iwe nhema dzako ndokusingazivi chichikuitika sei. Nditozungirikana patone maposta atopostiwa nendoti ndiani ndini ndotovhunduka kutoti concentrate nemusic yako unonyatsa kutogona song yayo yaitonakidza yakaimbira vanhu yaitonakidza song yayo zvokuti dei ukatongopusha musika unotoputikira pasocial media ivava unotoputikira ipapa.
chimbo edaitaita arikuda kupinda pane music yangu Simona iripo vanhu vari kundita hanzi voice rako harisire uyu guys mukanoteera song yangu ka inotonakidza zvisingaiti. kwanza kwai haisi yako haisi original yako kwai wakatora yavanhu inini ndakatora song yani kwai day joy celebration celebration joy celebration yakaimba song inonzi mudhimo handiti saka yaimba song inonzi mudhimo something like that. so inyaya kungoti mavheshon akada kufanana but masong atoti different zvoroti dei ende uri kusekerera dai dj waoneipo amene ndingaona taitapira ndaona hure inokunakidza ndaona hure taitaihure kana haasati abudikira apa wapinda here haasati abudikira Ndapinda haasati ngadi abudikira usisime taita zvipise right. They call a musician Manyama Murise. I yes DJ submit. yewe yanzvadzi yangu muri sei Very right. Ndatsika ndikwire nimbotaura newe nikukuonesa something. Simbi inorohwa kabisa and handidi kuzozviita page pangu because zvinozoita unga senge ndikutsvaga mbiri so inini hangu ka handinotora zvakawanda zvauri kuita ka inini ndozviunderstanda even ndo zvakashata because iwo ndakabva kufollowa uchine mafollowers at least than 5,000 and not a lot of people gave you attention but ndakasangana nemavhidhiyo ako pandinoenda kupage kwako pawakangotanga kutuka mavhidhios ako aita ma3k within hours machi 5k 1k chichi mamwe ese kuzasukuka hapana munhu airesponda hapana munhu aida kumafura achimaona which is understandable pakuti zvauri kuita zviri kushandira iwewe at this time but since you said you're 22 years old you're still very young uchawana opportunities wakanganwa zvaukaita izvo but internet does not forget there are a lot of people vauya vachituka painternet vakuchema musodzi zvavharisirwa mikana a life changing opportunity so you need to be careful because mazuva ano vanhu vari kutarisa masocial media platforms for the stars dear and kudai kuri kunzi inini ndakakuziva usati wakutuka ka you are such a nice person you are very talented you are very creative but ndoda kukuonesa kuti zvaukuita its your decision hatingati apa ini hangu I have no say but ndoda kukuonesa kuti in a few years wakanganwa zvekutuka izvo zvezvo zvakufambira then poita opportunity yekuti mai ndazopinda and then they will come and tell you kuti zvoni that you did back then only 22 years how would you feel and it is your own doing you need to think about that I feel better. There are greater opportunities usingakwanisi kuforesee but they are coming so don't block your blessings because of that pane mwana wangu musikana ndakutotaura pana panamboitaura nyaya iyi pane mwana wangu musikana ari panapa mwana uyu musikana uyu vakasangana nemukomana wake panapa mubva vatodanana 2 years zvakanaka panapa vadanana 2 years nyaya iyi akandiudza last week handiti then anhingirira andiudza kuda adana nemukomana uyu then akanga achimunhu anofana pasocial media handiti then she was operating ake nguva yese iyi anga neghosti racho raari kuti aituka naro vanhu nharo achita sei handiti then ndobva enda kuboyfriend kwake bata nemaplans ekunororana neeverything ndobva mukomana anobata foni handiona anobata foni yemusikana wake ndobvaona pane maaccounts asingadzwisiki ndobva apinda mufoni handiona inoti akanotaipa kuti ndobva kwabuda macomments ake ese paitaipa pafacebook musikana asi kuziva ari mubathing room ari kugesa ndobva abuda zvakatopera deti ranga raiswa everything zvakatopera mukomana akati andi une hunhu hwandati singatoziva ndirori munhu akadai Yeah, that was bad. Too bad.
akatochema achitoti sisimeli ndikati patinogara tichitaura wani the mistakes musaita mistakes atakaita isusu kuna namvengedzenge uko please don't repeat the same mistakes. kudza mwana upedzisira anza kuruma nzeve wateerera ndewako pana kuti peji rako rakanaka kudaro unondozadza zvinyadzi munhu wemurume azvidi apana kuchituka chinhu chamai vako ndochaunenge uchituka hazviiti. Thank you for 10 stars. Thank you for 10 stars there. Hazviiti. vari kubvunza kuti ndakaimba song ipi ndichaisa kana ndabvumirwa kuisa link yangu yekuyoutube nasisi mail ndichaisa mucomment section Iwe kana song kuti yaya haina ndichakupaisa wakamanitiza song yaya ipe nditori nedzangu nditori yawakaipira vana 13 ya wakamanitiza. Thank you for 100 stars. Thank you for 100 stars wakamanitiza. Thank you for 100 stars. no Iridza ipapo chiiridza ipapo handina music panapa pandiri iridza mufoni mako handirimo playa mufoni mako ndiye ndiri kushandisa panhanikiri pafacebook. Thank you for 100 stars. Alright. denda ndaikwanisa kuiplay akatoita chibhiti chinonakidza. Thank you for 200 stars. Anoita example is omwe ndiyo case study yakanakisa tendai muswe. Thank you for 200 stars. Sorry henyu mainini kana kuti vakoma mene kuti mukuru vari pedu ndiani but mimi you are toxic vakoma kana kuti mainini sorry henyu I'm not coming neego yekuda kuipisai kana kuti chii but imimi pachezvenyu mumbozviongorora vakoma muri mughost henyu zvakanaka chose asi kuseri kweghost kune munhu muri I'd like to believe kuti kana munogona kuita mazera edu aya kana kuti pasi pangu mbijana kana kuti pamusoro pangu apa vakoma musakuchidzira zvinhu zvakaipa nguva dzese ndinonyanya kungokuona yangu muchidarika hanzi handei kuseri. Alright, ndanyarara utandiu ndanyarara zvatopera bo Taita mhoro. Ismail, taura saka mati ndodi ndoenda here kuda Sembeki. unongochimbata kuseri ndobva ndataura navo nonzwa kuti vanenge kunenge kune slot rini woinda But kune mamwe maartist akawandisa ndokuona lindu yoyo unoziva chinoti hatingadziridzi pana because vakadzimanaitize atoputika kalidi plus kuti mubuyu producer veko ndeuyaimboproducer vana Freeman ndiyaiproducer nafreeman producer ari kustudio koko ndiyaiproducer nafreeman anokuudza alright. mabhisi anorwana timbobhuyanakutira akasimba Kubatei kuserisi Ismail totaura ndotaura ndabvunza ndataura navo kuti free slot ndeyarini then iwo wobva wainda unoenda kusend ndokuconnectai ndokupai number and everything kana uchida kutaimira musi unopinda unoimba zvimoko zviriko ikoko hanzi mudigire maputi najuti maputa aya maputa ndakatomavigirwa kubva kuzimbabwe namaisimba aya vakauya nemaputi maisimba vane mavadzi vamaisimba variko kuhotel room kwavoko mangwana vari kudzokera kuzimbabwe mangwana vari kudzokera kuzimbabwe maisimba saka maputa aripo saka unoenda unogona kuita but vasikana variko manje vanoimba mapiano manje vanoimba mapiano amenoti zvinozofamba sei zvako iwe gospel unogona kungoimba ako gospel uri wega hati zvakanaka kuita makolabo unoziva songa itakambodza panapa panonzi songa itaridza panapa panonzi piko kuonoziva handizivi ndikadi kutsvagira song iyoyo utswe yakaimba nechimwe chimubhebhi koko kustudio kuti aitoveko zvedu achiimba chinhingirikiri ichochocho kama minjelani yakamanitaiza jelani yakumbarusa bani yave yakamanitaiza jelani inofanikwa zvotoda tiwe vatiudze inanditoekwa ndikupe uzwe mabhiti zviriko ikokoko vadodataranzwa zvakamanitaiza kana zvakamanitaiza handizviridzi because vanosheya mari naye navo futi vanotopiwa yakawanda
Haichapindi iri kungoti calling saka vave kusina network. Kusina network manje songu handizi kuti ndiridze ndo handizogoni kuona kuti uku kuyoutube ndizive kuti yakachimanitaizwa here Ngozvigwai. handoti ndione vachivarasaiyoyo songu yali nditaitovepo musi waita vhidhiyo yayo tichito yaitione Taita munofarwa here nditaita mamoyo we. yakamanitaizwa Mamoyo. yatine maviewers aya Mamoyo. Pakuchirirawo pachidyo. Ya iri kunzwika iyi. Ndida tomboendawo kustudio ikoko ndikabvumidzwa ndingoimbawo one song pamwe ndingatorirawo. payoutube taita enda payoutube yakanzi pitchop yalindibata yalindichabata Okay, thanks. musikana ne19 yezwe akaimba taiti pakaita vhidhiyo yake taitovepo pavhidhiyo yake tichitombatsira kuti aiwa itaso tichitomubharangadza kumeso makeup handiti but manje mazosiyana mazemba zvakasiyana handitika kustudio but mutiwo mustudio bhiti raari kuita iri rakaitwa nadimbuboy mukomana ndosita naye maskitsi uya mutsvuku uya uya ndiye anoita mabhitsi ndiye anoita mabhitsi evanhu vakawanda maartist ekuzimbabwe ndiye anovabikira mabhitsi avo andiwana mira ndikupe imwe iyi ndeyabamnini vedu vayatati bamnini panapa vaya ndiartist handiti ndomuridzi westudio iyoyo kwandichiti kwandoti unokwanisa kuenda kana vakachinja zita ndinongonyora treasure taitoitamba kunhingikiro DJ unochimbosekerera naye mwe. Unochimbosimanyisa. Ndozvaatori anonge achingomunyemwerera chete. Anenge achingosimaila kani. Apa akapake mazino akanaka. Akaoma naye mwe. bamnini vaya vatopamana vaya havantu kuvaona afa the artist inzwa kaunonoita ningikirikoko Iron Lady umbanesi zviri sei mama? Nokona ava kanonzi Iron Lady avo umbanesa avo ndo vanoziva nezvangu too much. Mukavabvunza nezvangu vanokuudza mukomana akadzikama zvake. nonzamba uri kusuro ndovana vakaita kolabho nalidzi uyawe
Ni impilo inzima asambe mntwanami. Jelani impilo inzima asambe mntwanami. Asambe mntwanami. Asambe mntwanami. Andiwaona ndio vanhu vanenge vachiprodusa ikoko havakawanda kune vamaartist vanotoziva mahombe anenge ari ikoko vanoprodusa ikoko ndokunoprodusa futi anzani uyu wedu uyu anzani Gaspi ori unoenda ikoko naiwedwe momboziva ndakaimba nawe ndi president renyu. wakaimba kuti chii nawe ndi president Baby come to me, baby come to me, and I will give you the love you deserve. Then I just come to me, I want to be your man. Yeah, ndakaimba nawe ndi president iri papa YouTube that song. Whoa. Watakolapa na windi. Okay. Ndakatakolapa na saka artist akawanda ichaika zvemusic guys. Ndozvandoti zvemusic but hapana munhu anga achindipa attention. So shamwari yangu ndakakupai uchituka atibvire zvedu atipana uchituka tukawana nochituka nopatuka vanhu attention isu. Tokugirwa ngesinga pana pinto ndatisori wani sisimeri takawanatisai atambasina chiti akadai asina cheti ngepera baba rakatotogwa kudhara wakanonoka kune chimwenye chakapinisa Zimbabwe ka nyika yekuzimbabwe ka yenikidzi mwari vanombofana kusaka ndofunga vagere pachigaro chavo chenyasha vakatisa vabarare vakasimba kudai vane mambonyero varo vanenge vari varume vasina machete vane chiuno so vachidai chiuno asi vanogona asi vanogona chiti yavo inondonakidza mazwi anyatsoti chiti yavo inonakidza asi barara vasadzokeri chiti kuya sadzoka hamuzvoni zvavakaita iro mumuvi paya but kana vakadedzwa namwari havadzoki vakadedzwa namwari vaya asi ngoti ndingoona vata kuti zvifambi kuti kana zvikasanyatofamba checheko vanofotereza kudzokera bhosi vanoda mari bhosi ndo simeli gospel inonetsa haina mari simeli inonetsa haina mari saka vachingori nevoisirapora kuimba chete iwewo uchigona inda unotsvagana nevamwe unodzidzirawo kuti mapiano acho vari kumaita sei then you go and become creative woridza biti vokuisira I think zvikonane bhozi ane gospel kuti uzodaizoti unopinda here mugospel because gospel yakaoma kuti uzosikana mugospel iwowo zvako uchibva kumachonyonyoko uchisvikopinda mame hamuna nadhokasi moyo imomo pakaipa zveshuwa pane zvinenge zvine nharo une voice rako ine unochanela upinde kumapiano kana kuti maafropop uko I think kuafro rinoita uende kumaafropop unopindeko kumaafropop unochanela zvinhu zvacho ikokoko vanogona tokunyorera futi kamasongs iwo chimba vanokunyorera masongs kana usiri creative pakunyora vanokunyorera masongs iwo motaurirana iwo imba ndokubate kuseri Thursday. Alright. Thursday. Because vangofamba kwaita rufu kumkumba kwavo kwashakirwa namai vavo saka varito vangu vachitofamba vatosiya rumu yakashama pana pachitofamba achienda kumusha saka nokumusha vangu vai vanosvika vachigwa pamwe anoigwa mangwana vanenge votodzoka simeli vaita basa chiripo taita Tuesday nyaya Dadzi yangu, I love you so much. Tosangana kuseri. Ndosara sisimeli. Vanoda kuita panapa wakutoda kutotiza. Handina hangu nyaya. Munhu vanenge wanga uchiwa muda chaiko taita. Aisha Mwari anomufollowa. Taita anomufollowa munhu.
aiwa hanzvadzi yangu is like a brother to me. Ane same age nebrother yangu last born nekumba kwedu. Zvakaoma. Saka ndakatoshokeka pandakaona mavhidhios ndikati ndakazokoroza futi ndadzokoroza ndinozozwa ndihere munhu wandoziva ndikati ndakashokeka. Ini paandaona achitukwa nechimheridhongo ka ndati asi ndikunyepa ndikutadza kuona ndikati dai masikati atonyora chaiko chaiko ndikati zvandisina magirasi pamwe handinyanza kuona ka ndikati asi masi ndikati dai ndida kunyatsa kuona ndikadzokera ndikadoveka kudai ndikangoti ndikatodarika zvangu ndikatodarika zvangu ndikati idaire ndikati moti asi mashure akakwatiswa iwai kandidariki. Mhepo dzinenge dzitodarikawo. Mhepo dzei mhepo pasina mhepo ndiwe unenge uchiita izvozvo izvi mhepo dzei asi maona kuti ndokufarirai handina anadaka nemi ndozviziva hangu kuti unotifarira but ini ndakazviona kuti kutsvaka tensheni ndakazviona ndozviziva kuti ndinotsvaka tensheni hazvitombotiyamisi totozviziva but hatisi kukupa tensheni yacho because wauya the wrong way ukauya the way yawaita nayo iyi we don't mind sharing every day tichisheya uchitofa tobva takuti right chicreata content tobva tatokubatsira kucreata content yacho futi we don't mind basi kana uchingotuka chete vanhu muchitaura pakabuda namai yako haumbotioniko pedyo kwako akakupa advice yekuti utuke hapana zvaingoya mubrain mangu ndikatongozviita izvi kutageta ketina ndio number 1 anenge nyanya kutagetiwa ketina andobignowa ungasingamuoni ketina ndowirana naye ndo best wangu kaketina saka mama taurirana tatisaone wrong move aona vanhu uyu hanzi nayaya ndakatokuunfollowa after pakatanga zvokutuka izvi unozvidzingira vanhu vako vanga vachitokufollowa zvakanaka vachitokuda because uri mufanira chidiki we don't mind supporting you come and call us kuti nhasi tine live kwanguku uyai ukamba nhasi ndine bhawa takuza kuti kuna bhawa wakamboona bhawa namandla wakamboona bhawa ramandla raito nabhawa namandla mafridays maweekends hanzi naluledo as I told you the same ndakaiona post yaludo usatuke vanhu hatikupi attention ukauya chitichuka ukauya chiti ukaenda naludo ukati ndishere vasingatofollow asi vanomutevera vanenge vachiona ndishere simeli ndoda kudai ndishere hati vhura bhawa yai dj mazera enyu aine mabhawa open bhawa tina bhawa pafacebook right now vhura bhawa wocha selective yemusic yako yakati haiblocketi yai handiona chero wakadzinazuka maminutes anokurumidza kusvika one live yekugona kutokusvitsira maminutes 120 minutes dzako handiona wobva watotanga kuridza bhawa papaka uchiedha vanhu vanoda kutamba nadhumeba ndo basa ravo uchiedha vanhu vanoda kutamba vachitamba ndo matangira akaita mandla anga akura akazobva sego pasocial media akaenda kuinstagram anga pasocial media vanhu vaitoziva kuti nhasi friday akuitwe live kune bhawa kunoendwa kubhawa kupeji kwamandla ati vanhu vachirikwesta music achiridza kuchitambwa kuchiita sei usateedzere vanhu uchituka usateedzere vanhu munhu anotuka pafacebook ndiketina ndiye watoziva kuti anotuka iwe usatevedzere vanhu vanotuka you're too young for that ketina achembera achira akatuka haasina anything to lose but iwewe you've got a lot of things to lose unodi kuita mushamarari you're very good with words iwewe uchiita music yako uchitaura kuti azosvika akuti asi munhu akati uchishakara uri paredio tinotouya isu friday kutouya kubhawa munhu anenge achipadora kari kumba achinakigwa ari mudheni iwe uchiplaya music vanojoina vachijarifa usiku hospe dj unotoita famous zviri munzeve ndiri kunzwa ndiri kudzidza tinoda kuzviona kuti friday unenge uchita bhawa here kuti mangwana kufumi kwakatukwa munhu here mangwana kundofuma kwakatukwa munhu aiwa manyona ari kuzosatuka tinenge tataura here because even career path yawachuza with the way you're going uchazviblokera zvinhu zvakawanda peji rake rakatonzi arts and industry arts and what and yameno industry yameno entertainment ita izvozvo apa ugona fesi yake anatombofitira nekutuka vanhu anga semunhu antonama uda kutadza yangu yandatukwa ndiyo anoda kutsvaka
apa vari kutukwa apa kunzi ostrich. Apogona fesi yako yatombofitwa nokutuka iwe. Ndinanga masters. Kukurwa na mama china pasa leo. Usazvifonera. Kaopa. Apa paunopulana vasikuchivara rakaona wakaita nezuro 1 day inongori ne547 place chete ingade uri kuma 3000 4000 place. Vanhu vanotanga vachaona uchidaidzana kuti uyawone Iwewe ndasauchiona ichi Asimutsamurona. Akakamuvana. Usudo. unokuchireva nhema hapo DJ uchizvifonera ine dzidzika zvifonera hapo inonzi ananaia kuti kadhilitwa njeonini ndambotukwa pari niwo Delete. ndiketanga chituko yangu iyi yangu iyi yatakatukwa iyi wotopawo munhu sapoti yemari wonzwa achiti ndinoti ndakawa mwoka iwo hauzi zvaunotaura wakunoshanduzva merido noridomo unindapendoki muruziwa here amene ako isatokuudza urikufana pakamira panzvimbo wate paforowa zvako iwaya amene ako Kuramba uchivaimba vose mazao kutotendera uchichiitira ako pasekubeduka uchivaimba zvao kana musamukana mazitazi unoziva zvinoita uyu anonzi Oracle wekutiktok wakambosangana nemaposta kusangana nemaposti eumwe so anonzi Oracle wekutiktok pane akamboona zvaarikutaura orako asandambosangana naye anoita nezvekii anogona kutofamba munhu but haisi mazita anenge achitaura indirect like real life things anogona kutotaura zvezvo zvekuti dai paiswa zita remunhu anoti maiwe saka iwewe uri kuinvolva mazita nezvinyadzi ndopaurasika ukawana nguva just go and search for him Oracle. but guys mina ndimbokubvunzai guys kana nefoni inenoisa masuri kana I think asi mamoyo here mamoyo ndiyo nefoni inoisa masuri Yeah, Mira ndidone munhu ari pasari pangu ane foni ine noise. okay Ndozokanganisa live. guys alright Wa. guys makainzwa nyaya yemurume uyu wekugwero kugeneral hospital uko akadla cheka chinhu chake akacheka chinhu chake sapachingwa akadla ndikutokuudza zveshuwa ndikutokuudza taitaura chokwadi serious chaiko chaiko chikati zvakanga sapachimwa kahla pachingwa chapakadla mire nditsvage nyaya iyoyo mirai auyu kundokutandabutsa zvoka mino mibva akatuka mai akacheka chinhu chake akadya sapachingwa uyu Thank you for 100
stars. Thank you, Yes. thank you, Thank thank you you. for this. murume Beta anoshanda, thank Townsend. you for understands, murume anoshanda basa remugadheni kwekwe akasiya vana vasina remuromo achichitevera kusvika kwakaita, asi akabuda wani pauyu guys pamanyuzi kwakazvita sikarudzi yake nebanga akaiputira zvimedu medu zvechingwa ndokuzoidya. Nyaya yakakachamadza iyi yakaitika nemugovera wadarika kumasasa kukwekwe. Mumwe ane ruzivo nezvenyaya iyi anoti pana ngosi piri 19 akatanga kuita zvisinganzwisisiki nechishanu chapfuura, uye muzuva rakatevera kuma8 manheru akatora banga ndokutanga kuzvicheka-cheka nemaoko ake. Pekutanga takambofunga kuti ari kutamba asi takazoona kuti ari kurevesa paakazvicheka-cheka maoko nebanga remukicheni ndokunanzva ropa. Taifunga kuti akadhakwa asi takazoona kuti kwaisave kudhakwa. Anodaro munyeveri uyu mushandirwi wake Thomas Priska Saungweme. Lakapu, thank you for 20 stars. Thank you for 20 stars. Mushandirwi wake Saungweme anoti akamboedza kumurambidza kuti asazvicheke maoko asi akamutyisidzira achiti aida kumurova. Akaita zvechisimba uye akatyisidzira kuti akatidzira aizotirova. Takabva tadududza ndokutarisa kuti chishambiswa nezvakadaro zvakanyanya kudaro. Akadaro Saungweme anoti apo vaive vachiri kuona chiitiko chinovhundisa ichi, Piri akabva azvicheka sikarudzi yake ndokuidimbura achideedzera zita remwana womushandirwepo achiti aive mudzimai wake. Ropa rakadhebhuka apo iye vakabata chimedu chiya ndokumhanyira kuimba yekubikira ndokuvhura munogara chingwa, ropa richichururuka kubva paronda rekunhengo ndokunhonga mapisi echingwa ndokumonyera chimedu chakakacheka nechingwa ndokudya. Anodaro mapurisa akazosvika panzvimbo ndokutakura Piri kuenda kuchipatara chekukwe district hospital kuti anorapwa. Ari muchipatara anonzi airamba achideedzera zita remwana womushandirwi wake achiti aive mudzimai wake. Achitsanangura pamusoro peunhu hwake hwekare, Saungwema anoti takapererwa nemashoko pamusoro pemaitiro apana ngozi anoshamisa. Kwemakore akati wandei akashanda pano aisataridza musikanzwa kana kuve neunhu husina kunaka. Aive mukomana neruremekedzo uye aine tsika, asi nechishanu chakapfuura akangosanduka ndokutanga kuita zvisina. Thank you for 50 stars. Zvisinganzwisisiki. Vane ruzivo nezvenyaya iyi vanoti panguva yaari kurapwa maronda aya anogona kuendeswa kunoongororwa pfungwa. Piri anonzi akashinhiwa nemumwe wemumhuri make akazoendeswa kuchipatara cheGweru Provincial Hospital mushure mekubviswa kukwekwe. Mutauri wemapurisa kudunhu reMidlands Inspector Emmanuel Mahoko anoti havakwanisi kutaura zvakawanda pamusoro penyaya iyi ndokuudza munyori uno kuti ataure nemutauriri wemapurisa munyika Commissioner Paul Nyati avo vasina kukwanisa kubatikira panguva yerunhare. Yakaitika nyaya iyi, yakaitika akadya chinhu chake kudambura kuisa pachingwa kuchidya. Ndamirira. But yandimukunzwa anenge I think andimozoti kwanza anga mwana kwaye aishanda ari Sakadenbeka kureva kuti akashinirwa akashinirwa ndekwa akatanga kuti ange munhu asina kukwana achizvicheka-cheka maoko achimwa ropa. Anenge akashinirwa. Veukama vanobata-bata veukama anenge akashinirwa. Apa mwana mudiki ane chi 19 years, mwana mudiki. Itaika Mbarami, thank you for 50 stars. Thank you for 50 stars. Tony masisters angu atosvika 2000 kana ichi mimi. Kwasarigwa 75 kuti akwane 2000. sapati yenyu Saka muri sei nice simeli. 29 November. Ndinde ndichihaipa ndinde ndichihaipa. Iriko kasemu nemazuva edu ebirthdays. birthday redu Muye kune yangu musi wa 21 October ndo pane birthday rangu. Asi ndipo pano kusema sasa. Birthday rangu rakaita ndoda kuzoita out rangu. Manzo ere simeli. Alright, hello. Muye pane yangu musi wa 21 October ndo pane birthday rangu. Ndo pane star party yangu ipapo. Iripi flyer racho? Riri kubuda nhasi. Kana varigadzira. Alright. Asadarigadzirisa. plus iwo DJ pota uchikwira kunoitwa masapati kuchihaipa. I know you can do that. Unozvigona izvozvo zvokuhaipa. That's how you get known. Ndinokwira vanhu musi unoenda ndiri kwaRegina tichihaipa. Thank you for 50 stars. Thank you for 20 stars. Zvine yokutywa kuti kuchipira panze kwaRegina
unokwira kwaga jina utaipa wapedza wona magaro ake umataura munhu akati vanhu ngavatuke kuti vakure kakakanganisa akarevera vanhu nhema akakanganisa zvokuti ndomuni akatokanganisa zvadarika iwewe ita so mangwana go and delete all those ndikekeri atitokudzira hedu patoda kubatsira just go and delete all that rubbish iri papage pako keep your page clean anditika go and delete zviri papage pako chistata content yako iri fresh afresh will support you usatuke vanhu kana kutoitaisitaoma live totoziva kuti tikuita live tobva tasheyawo takasheya vanhu anouya zvatopera totoona kuti kuitei totoseka utiripo unogona kuita malive shora 21 you can unokwanisa kuti kutageta vanhu vezera rako and maage groups iwayo then you talk of stuff dzamunosangana nadzo machallenges emazera enyu amunosangana nawo mukurarama musangana nezvakawanda senge boys mimi utombotaura kuti boys ngatimboyamba timbotaura nhasi guys tikuitwa sei nemabhebhi kwenyu zviri sei itori topic iyoyo vakomana vemazera ako they will come moengage motanga kutotaura muchitoonesana vasikana vo vobva vatanga kuenda vachizvidefendawo topic engagement yakutokura zviri munzeve thank you for 50 stars zviri munzeve itai kambarami zviri munzeve 50 stars idzodzo ndadzinzwa ndiri kuteerera dzakachikora vachikoitagwa 50 stars ndedzimwe ndedzimwe vari kusenda andiyo yose ako hadzisi kuedha uko hesi my golden how I love you Hello, muri sei DJ Sakume ewe momzi muri sei ndiri right hangu kuri sei ndisimeni muri sei nakadini ndiri right muri sei ndinosimba vanotamba here vamwe vanotamba aiwa tinotenda ndaona mune mwana wangu uyo DJ Sakumeta pablue aiwa ndanzwa muchimutsiura aiwa ndinotenda I just come to say thank you very much. Okay, mwana wenyu mwana wangu uyo ezin mwana wamakazvara kana kuti mwana wekuziva ini thank you mwana wekuziva ndakatanga kushanda naye kudhara anoshanda kuredhiyo kwedu kuredhiyo kwangu He's our DJ, this guy. Kumambokazi Dream Radio. Which one? Where is that? Mambokazi Dream Radio. Iri kuBotswana. Saka iye anoshanda ari kuno kuSA. Anoshanda ari kuSA. Anoridza ari kuSA. Ano broadcast. Atizivisi kuti kune broadcasting yeumwe wedu ariko kune broadcast ndiye sisi wangu saka Sakume takatomutora takatomuadopta kuite mwana wedu. Alright. Saka radio station yenyu inotobuda kuBotswana uko online mukaendapo mukati www.mambokadzidreamradio.com inotobuda munotoinzwa kunotagwa neshona kunotorwa national. Ndiye anotoditira chirongwa chetop 20 every Monday. Atisi tomboizivisi radio ndatotaura panapa mwakuziva kuti yako chakuzera kuti sinatomboziva muti hamutauri vanhu vacho hamutauri. Aiwa ndinotenda sisimeli ndagoya hangu ngoti thank you very much mwatsiure mukomana pa nezvaanga ari kumboita. Aiwa Sakume endai munodhirita rabishi dzese mugadzire good books kune vamwe vanhu. Ngaititire bhawa panapa kana achitoita bhawa panapa pakatongwara kana ndichitobuda ukandobroadcast ndichitobuda koko kwenyu koko kubroadcast kubhawa zvikatofaya vanhu vari kuBotswana uko vanoda music. Taura henyu no broadcaster is a very good DJ. Even kana amuna kuona ndatonyora ere comment section kuti iwo Sakume unofanira kutoimbira Sisimeris song yaanopinda nayo pa live neachabuda yaano vanhu vakanzwa song yekupinda oziva kuti Sisimeli wapinda pane
yavanobuda ndiyo yekuti ukazwa sisimeri wakuridza songo yakati vakwenda kutsinda izvozvo chaizvenyu magona inayo leti ndizvozvo. Saka ndayoze rekodha rekurustengburg song yenyu sisimeri. Rustenburg ikwenyu uchirekodhera kurustenburg ikwenyu unorekodhera ikoko uri ikoko. Aiwa ndoda kuendawo kwawo zvekumboziva kuti ndiri padhuze navo izvezvi. Unoinda Haisi problem, ndichauya kuseri. Ndichauya kuseri. Chatongoda kuti usumuke asisumuka zvakanaka. Unoona swaga waya. Swaga akasumukira pano paJairos panapa. Akapinda ndaimbomona achingotamba zvari kuita izvi. Achingotamba roga kuchikora uko achingotamba roga. Ndobva ndamuona. Ndobva ndamuvinga. Ndikati nai Mchinda. Uri kumboteere zveko iwe. Haana kuita harafu, haana kudii. Ndobva tiri kuzama kusumuka ndikudai ndikati uya kaande kuinterview kwangu uku. Hana uramba ndikauya naye apa. Ndikati uyai muno muhweshura riri kuno. Hati headline dzakadaro anodzida. Vanhu vakauya. Ndikati indatomuona kuti is gay. Ndikati iwe uri musikana kana uri mukomana. Akati ndiri gay. Ndikati good. Handi uri kuda kupinda pachigemu? Akati Ndikati uri prepared? Akati Ndikati uri prepared? Ndikati hande ku hot seat. Handana kuti industry ndakati hot seat. Hande saka akauya achizati hot seat. Vanhu vakazara vakasvika kuma 2.5 apa. Ndikateka kumubvunza mubvunzo yake ndikamuti pindura zvese. Handowanda saka iye munhu anga akatozvipira kuda kupinda pachigemu. Saka aita kupindura zvazviri. Vanhu vakabva ngona kigwa naye. Ndobva ndanoti ndobva munofanira kumboita live yekuita interview sakume papeji penyu kugadzira a good flyer. Anenge achingoseka achingoti zviri munzeve yake. Haana zvanotaura. Sakume ikona kudaro. Iwe aiwa muona kuti kudii izvezvi zvati ndangopindawo just to wapinda I can see kuti wangopinda but iko zvinoti akutoarrange kutotaura kuti ugadzirirwe flyer rekuti uitwe interview pane time 1 wongoziva kuti kune chiri kuda kudhubuka then chakudhubuka ka Sakume ndiwo ari kupinda kuzouya kuzodhuburwa ivo papa. Yes, interview yotocha ndite so ma-upcoming esada kusimuka regai ndimukupaiwo zvangu mukana ushu. This is a one time opportunity yandiri kukupai. Ndoona muchingonetsekana kuti follow ukangonyora comment yako unoona munhu akwati sisimeli follow kwaji vanoti sisimeli Facebook here kuti vanoti kudi hamene kuti vafollow wani ndongozviona ndikati kochiko chikumbotwa ipapa ndingoona undodarika ndingoona chikutegwa kunzi FB ndoti kwai kudiko kwai chiko chigai ndikupai one time opportunity guys. If you are an upcoming socialite if you are an upcoming socialite uri kuda kuzvipira uri kuda kutopinda paposition uya kuseri ndibate kusetoya hot seat haisi interview hot seat vanhu ndo zvavanoda. Tikaita interview iri formal vanhu vanongoseka vodarika hot seat tivigire zvaunazvo tell us zvauri unhubu hwaunawo vanhu vanoda izvozvo. Taurei. I know kuti Sakume ari very creative pane zvinhu zvakadaro izvo. I know very well. Inimi munotaurirana kuseri kuti hot city ndiri kuida riini sisimedi then motaurana but inini wataida iki sisimedi inini pandakatanga kuwafollowa paakagadzirisa nyaya yaNice Boy naproducer waNice Boy until today ndinofollowa Nice Boy nyaya music yake. Nice Boy ngoma round ndinomufollowa because ndakaona ichiuya ichichema nyaya dzake dzikagadziriswa panapa akabudirira. Iye akagara paside pako anonzi Dhumebu. Pane munhu asingazivi Dhumebu ko zvino kuti kune munhu anonzi Dhumebu. Hakuna munhu asingazivi kuti kune munhu anonzi Dhumebu. Dhumebu ndangobvati hot city mufana wangu. Andoda kupinda pachiraundi hot city. Sezvazviri akauya akadhuka panapa. Mose mozati ex sex work. Akauya akataura ega panapa. Iri hot city. Vanhu vakatomudira izvozvo. Iko zvino akutoita start party. Takatomirira start party. Aiwa tichapapinda pahot city tatopamirira paspoti papo timbocha zvake zviya zvekunyepo ungachekwe mabhora ake ugomwombora tomubvunza kuti ko mabhora anga ichipiswa ngei anga ichichekwa ngei.
Opportunity. Opportunity. Ndio mkana wacho Yeah, I'm opportunity. ready. Unaenda kuzoto ndio mkana wako Molingly. kusumuka. Yeah. Apedza kuseka kudaro sa DJ content tamupa content tivhurire bao hatina bao pa social media. Tamupa content. Ndo wazvinzwa Ndorivhura sakubva. bhava. Ndorivhura. Unotsvaga music isingazokurowe sine copyright. Aiwa. Kana achita bawa anobvisa monetization. Kana unayo. Kuti usarowe copyright. Unongobvisa monetization. But Kana wapedza kusema. zvakuitika pacertain music live Handiti unonzwa. inodiwa namaungu. Hazi unobvisa monetization kana wapedza wodzosera monetization. Unobvisa monetization. Wabvisa monetization zvaunoita manje. Paunenge uchiplaya papa unorekodha yoita video. Andowana usaita iri live. Woita iri video. Wozoiplaya video. So music yepa video. Handika yakasara nemusic yekuplaya stereo. Azukatopika kuti waplaya music uyu direct. Then uyu wakarekodwa. Ndidonhedza teitone ndiani unondikwanisa kundidonhedza ndine call iri kupinda. Okay. Thank you, Umba. Ndimaona. Anopika zuka. Ndona muchizotozorega kugadzira music zvachose. Aiwa muregedze kugadzira music zvachose. Ndakaridza inonzi chiine zuro kunonzwi kubhotu makadzi mamuneka mari kangu kadhora something. Kadiwa. Koma saka asi zuka haadli mari haadli achidaro. Saka chinyai Zuka haadaro. something. Zuka anokutorera mari atiponi wakamanitedza peji rako baba. Pauri kuita video yako katika vanhu vari kuocha nditi mari yari kana anga achikupa $60 pamari iyoyo anobvisa 40% opa makadzi. Ini yangu ikatoka. Asi haipi makadzi manje. Anongonyora kuti 40% is going towards makadzi. The artist anditika. But haupi imari yake iyo kupa change. Inini mama nikadhora something. Ndaona kadhora kaya kasimu masarwa kasimu. Aiwa, zuka hatori mari yako saizvozvo sha. Anotora pako yake yaanofana kukupa ndo anotora. Hakutoreri mari yako iri mufoni. Saka chinji kuitika manje. Wakamheno zvakafamba sei? Ndo zvakafamba sei? Zina Molin, can you pin Ngirikini name the page la DJ? Nyora mcomment section kuti kupinini. Iro ndanyora iro. Ripi? Richa api papa. Okay. Ndiri kuuya pahotspot, ndiri kuuya pahotsup. Muraira rokupedzisira apa zvamataura ndazvinzwa 100%. Unonoclear page rako rinake. Uite zvinhu zvako do izvo zvinoenderana nezvaunoita iwewe. Usatevedzere isusu mapenzi. Aiwa zviri munzeve ndazvinzwa. Mwari akuitirei nyasha nekurayira murudo. Ndizvozvo. Ndoda kuti ukure zvakanaka ngozoti ndakabva nekokuko. Vanatechi vakatokura kuti darika taitouya vaitotamba panapa tichitovati taiti mbonditirawo chakadhidhrowerowo chinditirawo chiflyer chimbondine artist wandakainveta nditire manhikiri endorsement iko zvino vatove vabig kuti darika takatoenda kunoti nditire unofanira kuti ticheja kuti ndipe 15,000. Mosora ndaisora naye panapa zvedu pamalife panapa tichitaura nyaya dzedu tichiti naye achingonziwo asati akutobvunza achingovewo achingosekuru aidzisekuru rangu racho aingosika pane nichita nangosamziva aingozati kana tasvika pamalife anouya kuzokontribhuta ake nyaya chete atove kokumberi tikatoenda kumaadvert totobhadhariswa kunzi mari yakati maskiti ake achitindogona maskiti ndikati tikauta maskiti utipe tikanda saka ita kaenda skiti otipa ini ndopa boys dzangu zobayirira vanhu vakatanga kumuda ipapo ndopakatanga kumuona vakatanga kumuda ipapo vakatanga kumufollowa tichitaisa nelingi rake atokura. DJ vachachinja kwete kuti DJ vachinja vatochinja muni ndiri muwhite. It's all about peaceful. I want peace. Handisi munhu wehondo. Peace yakakosha. Ndiri munhu wenyararo. So Sisi Nelly, thank you so much. And I will continue. Thank you. Thank you Maitabasa makandikoshera. Makandikoshera.
hanzi listen a bit clearer. Yes, he's going to do it. Anobvisa anga achitoti ndiri kupinda muchiraundi, but no, not anymore. Irene Ryan zviri sei zvatoperawo izvezvi, zvatodarika. Past is past. It's water under the bridge. Saka rakapinwa ipa baba Sapo Louis. Muteverei ndo mazera enyu achida kumboyawo tichinzwawo nyaya dzenyu dzekuti muri kuzviita sei kuzvima 21, 25 ku 24 muri kumboita sei nemabhebhi. Toda kutozodzidzawo uko kuti tichinzwa. DJ ndi ama 2000. Saka akanyora kuti age group ma 2000 anozara kupedya kwake ma 2000. Vachida kuona kuti ndokwatowira zvose zviri kuitika muchiraundi. Takanyarara tiripo ipapo tisingakomiti. Kufinozvitara ma 2000. Alright mwana wangu aiwa tafara kuti wateerera zvako. Thank you so much and thank you everyone vatinga vachiteerera. Mwari vakuropafadze vakuitirei nyasha. Amen. Your DJ changed it. Thank you so much. Thank you very much my sister Petronella. Yes, Thank you very much wena nekuyarika tivata isu. what again? Tiburuke. Mfana wangu. Thank you very much. Alright, sharp. Okay. Bye-bye. Guys, bye-bye. Tubatana mangwana. Love you guys.